if your boyfriend says adakuurora, right? Are you open for that? Yeah. Then avata haskula kuita music. What would you say? Anusara ndiani marriage ere iye achichosara chi? Iye marriage na iye vazvinotosara. Iwo chinda nemangoma. Asi anosara. Hayo anosara ngoma wangu unotosara zvako. Because izvi zvinhu zvokuti unotoziva, even unongoshitoziva kuti munhu ari kuita izvi. Exactly. Right now unongoshoti ndakatoposta kuti show him akapedzera. Exactly. Unotokomenta unotoita sei. And then yet toti marriage wazorora. Yeah. Utanga kuti chi. Yeah. But I just pray kuti nguva yacho ndinge ndatone mari. Because I feel like chinjinozoita kuti vakadzi vazo kuti pane pasito unongoshoti alright ndotangira papi alright saka ngandichingodai. Exactly. But I feel like uchinziwo zvazonyatsoita aziva kwake it's matosvinzwa guys hapana guarantee kuti ukangoda kudaiza kumurasa musikana bata wakwako indende kwangu ada zvemangoma ake haiwa ichichipa ngoma yangu asi zvokuti tingangoti mwari vanongoti iwewo alright voice iri funga zvinhu zvakadai so. But ungadi kurorwa nomwe muimbere kuzonzi pamwe nemwe ngo ungadi kurorwa nemwe muimbe because muimbe anonzwisa ka atracho. And I feel like ndova ndotodipisa because they know the situation. Okay. Vanoziva zvinoitika kuti mangoma kunodai kunodai. Vanoziva zvinoitika. But azvite. Vanoziva zvinoitika pama collabs. They know everything. So chinoitika kwa collab munoita sei kuma collab? Ayo apa andisikuti mambo jola iko kwa. Ayo maya. Ndingoti zvangu munhu atori mu situation atori day. Yeah. Because anenge ari kumberi kwako zvokutodaro. Anenge achiziva zvinhu. Kumberi kwako zvokutodaro. So I feel like avakava vanenge tongoro. Maita sei hati kushosha hatobata tapedza performa. Exactly. And chero wakazombata kuseni hawangu ndakatozorara. Exactly. But artist kuti mudzo ndakatozorara. Azinzwisisi. Pane pakaipa pano peace. Okay, so let's talk about pane imwe song yako so inoti yekuti wakatodyiwa ipapo unotaurira iwewe mashoko ekuti hanzi ma1 hauna imba hauna car hauna care. Class code isong yako ione maonero ako panhau dzerudo mabelongings ane basa here sterek ana basa but muona chiitika pamasongs aya kusikuti tenge tichida kutoti titoti izvi zvindo zvatiri kuita. Exactly. Izvi zvazvo zvatiri kuita. Exactly. Kuda kune kunonzi kubatanidza malyrics chinchibude. Exactly. Ndo zvimwe zvatinozongoita apa kuti izvi zvibude plus in song iyi ndakainyora nditori mutsoka dzemunhu wewe kuti anenge arwadziswa munoza mashoko ari after warwadziswa like mukadzi nemurume anganotoudzana kuti iwe ndakusvikira usina chinhu wakadai wadai and then mangwana kutoda mamukasei ichi chivakutowirirana. So malines engoto zvinakidzi. Exactly. Okay. Awakangokandwa ipapo. But avona munhu akambokuti ndidzosere masini after. No. Afterwards zvapera izvi zvapera. So you know what Nisha ndakupira panyaya yedressing yako ndombo nemamwe comment section inyati anzanambokubvunza wanzanambonzwa kuti nyatsoiadressa kuvanhu people they criticize your dressing some they think vanoti you dress like a tomboy this and that and vanhu vanzwise vanotaura kuti Nisha even the voice une this hoarse voice which is again your talent iri kubhadhara but ungadei kutsanangurira vanhu kuti newe uchipfeka that type of a dressing. Alright. Todzoka padressing nditange nevoice handingori one. Exactly. Yes, it's one. So ndoona hangu comments voice remasese bronco ti mbanje chichi. Exactly. Izvo zvese ndotozviona ndatoti vaziva kuti ndinoona masini yayo like mukuona chimbo indakazvarwa ndakadaro kubva nditori kadiki nditori namwe bamunhu vangu vanonzi bamunhu vengai vaitwa nditi kresi waiti wakati wanzi unonzi anobva kuti Anisha vachitonzeka iri voice ndo randi ende
hapana chichachinja Yeah. vangoti vanhu vangoziva kuti ndonisha wacho zvako vari kuchuza kuti oright iwe kana zvichi kuitira kunge remasesi hauchade kurinzwa here uda kurinzwa here because handisi kuda kuvapromisa kuti inini ndichazo